maungadzano vako manje. Phone. Utambisa marisources zangu. Ndokuzvaka uri kuzvika. Wakada kundirova ka. Unenge watsika konzi and unoziva mai vangu zvekutodaro. Saka ndozvawafunga. Uri kushandisa zvinhu zvabereki vangu foni hachazi yako. Mai vako vakambotenga foni yakadai. Vakatenga foni yakadai. Yangu. Unoziva kuti padheni pangu panapa. Handine nazvo padheni pako kana kuti hapasi padheni pako handine nazvo zvazvo vabereki vangu. Musi wani wandichachi zvakambama yekuti vanochiwana chakaomera panapa ndochitaure. Izvo zvichatora foni yangu panapa. Inini panapa ndakubatwa senhapwa pamudheni pamudhara wangu. Mudhara wangu aripo panangana munhu akamboya panapa. Ndochitaure. Zvichaitika panapa. Vanhu vanoteerera. Ai. Kwati. Kwatianzi chifuti. Uchemendi udzezve nayi. Kuna kuchemenda zaza uri kuchema chire. Ndarowa. Nani? Ndakukoma. Ukura anzi zvotese. Ari kubi. Ana kuni kuchira nditi. But why? Iwe Petros. Orere mwanangu. Hakurera iwe. Mama, antorera foni yangu. Saka, wakurera tu. Andina mbomurova ini mama. Andina mbomurova. Andina kuyedzo noya kandifira kandifatira nditya. Andina kuyedzo. Ndamburova iri precious. Ndomanya emhuru wayo nditya. Kusvitwa. Andini kandajera wangu. Andini. Ifa. Sumuka. Mwana masashi. Ndamasashi foni yangu. Iwe ndakumurova. Andini kana kanoro zvitwa. Mwana wangu iwe. Andizvide. Mama uneza ari kuita andina mbomurova. Sada kujera iwe svitwa. Dada nenguva dhiri. Chinowanikwa ufunga ko. Noita sochatodzimwa naro. Wotodya sei? Wodya fasta nditi. Zoti manje makatandisa kupe chikafu. Handisandipa chikafu. Wanza ufanira kudya. Asi naye Suzeni, vanondishungurudzirei kudai? Ndakavatadzirei? Zvinowadza. Ndiri kuwadziwa ufunga. Saka kufa kwevabereki vangu imhosva. Chirega kudaro. Kufa kwevabereki vangu inini ndofanika kutambudzika. Zvese izvi baba vangu vakandisiyira zvese vachindiudza kuti mwana wangu vakashanda Asika. Ndofunga mumabatiro anokuita soka. Ndevangosikafaniri kudaro. Asi ndakatadzika. Unechokatadza. Saka wai vachitidai so. Zvinowanikwa. Vanotidarirei so. Zvinowanikwa. Ini ndino vanongotambudza kudai. Chidya fast. Chichandikuona ichi. Chichi, what is going on here? Mungandi udzoti chipitwa. Masuzi, kuita iwe, let's wewe bado. Oh. Saka iwe wandiwaigira ukomana chikafa ndisi? Ndizvo. Aiwa ndizvo here. Sorry mama. Ndipindiro nditane ndiwaigira uyu Petros chikafu. Ndakati
ndakanichipa mapano ushaona chituzo una namba yevangari pamba panapa ndangoti ndiwe nechikafu handiti muyega usvitswa kana uri mushandi wepano uri mushandi usvitswa munhu ngaateerere mai epano ndini mai epano sumuka ivaka ngati panapa haudyi chikafu usvitswa panapa rachoti chako izvizvi ndizvangu nemurume wangu nemwana wangu kwete iwewe kusaka rini hakuna zira nditi ona unidheere inini sumuka panapa nezvako hatida kurama napa ndaneta newe amtired ndokuudza everything hatidi munhu unondicharika mutemo yangu sumuka pano pamuchapanapa zvaperera pano handiri kuona futi urunzwa handidi kurama napa buda dzangu chirudzi handichada kuona pano ukuzvinzwa buda maibhegi chako zvachose handina kuona pano zvapera pano hamina kwamuchaenda kuzvinzwa buda inda kukoko handikuona pano iwe vanishungurudza mani pano handikuona kuma saka yako handikuona pamwe saka yako handikuona pano ndakagumira parukano oizwa ndakapera sarukano ita kukoko ita street kid ita makora makuko kumakuwekoko handikuona ushana kukoko ifa yangu inoi fuck off let me fool handichada kuona usazoke pano petrol Sorry, mama. Hello? What do you say, dear? Anyway, ndiri right. Naiwe ndiudzoka just a quick one. Ndiri kutsvaga mukomana webasa uko hakungawanikwa mukomana webasa newe. Pamba I need a guy anouya achishanda pamba unoziva. Chero achitogara I don't mind. Ndiri kuda mukomana webasa especially vasikana vasikana no. And ndinzwirewo sha faster because money is not a problem. Anditira no, it's okay. Nokunditsvagirawo zvikomana zvechidikiwo wakakutozondigirawo mazidhara anditi all right, it's okay my friend. All right, thank you. All right. Dai atondiwanirawo zvishowa vanhu vanoshanda I think that's the best way, man. Chero chinongotambura chandikangowandewo. Me? But I'm guessing zvinobuda. Yeah.
ndanonga musoro wese wakomana. Apa ndo mari yandaitopuwa chero namudharaunzi ndaunoita madhire kutamba kana sinuka zvangu netimu rangu. Chero chikoro ndasinga chimari yakadai 14 rand aikwani kana chingwa zvemari. Saka nchaita sei? Upenyuka. Upenyu unorwadza. Asi ndakambonyanya kutadzi. Saka ndichadyi. Ndichafukii mandiri maramba. Ndongogara ndichingorarira sango muno hamuna kana jira, hamuna kana chinhu, mosquito inondi. Inini kana zviuraya chaiko chaiko kutori nani. Ndotozvifira zvangu ndotevera mudhara wangu namomzi vangu. Yeah, that's the only plan. Chikoro handichaendi, handina pekugara, saka ndichaitirei izvi, ndoraramirei. Yeah, plan ndozvitoripo. Yo, hausi upenyu. Akaisa mwana wangu tinoda kuti mwana wao unomutsvaga kwaari ndokumbira umeparibatsiyo ndichakutungamirira pauno ukwanise kuona kutamusa Susan! Jesus! Mukomana. Mama. Ndaswera kana waswerawo. Hauri kuklina zvakanaka fana. Aiwa ndikufana zvokuda ndikuona kana kweso pakachena aiwa urikuita zvakanaka fana. Urikuita zvakanaka Saka ndandati nini garden handiti garden ndauda kutozonyatsoritangidza patsva. Gadzira surayo unoshanda. Urambe wakadaro chikomana uzvinzwa. Urambe wakadaro ende unyatsogadzira zvakanaka asi ndinotemba newe. Kutaridza kuti unoshanda zvakanaka chacho. Urambe wakadaro naika. Wakagwinya fana unyatsoklina naika. Aiwa unyatsoklina naika. Unyatsoklina chinhu zvakanaka unyatsoklina zvakanaka naika. Ko uri kunditsiza asi uri kumaini. Kana mama. Aiwa ndikume zvakanaka naika. Manje ari kutoona mumuzisefera kamubatiro kakadai anototanga kuti guma chikubata zvisirizvo zvingatoona mumzi maichiro vari kuita ka something is wrong. Munhu anga kubata achiti nekuti anzi uri kuklina zvakanaka saka anondibatirira.
mheni tomboona kuti zviri kufamba sei. Unaipuri mwanangu? Baba. Ndakushinja panapa. Mbona nguva dzandabva kubasa? Andakuona mukoma wako panapa. Saka aibvunza kuti ari kupandifundomuona panapa. Baba musiye nyangu akatatarika zvina kana basa zvazvita zero paridu kumhanya. But unomboziva here kuti wewe puru iropa rako chero? Baba, ropa rekuita sei? Ropa rekuita sei? Andinei naye nyangu akanzi atsakatika, I don't care. Unoona iwo pure ukada kuteedzera tsika yamai vako handiri kuona amai vako makambotaura kuti mai ndinovashedza munovaziva kuti hondo yachona haiperi ndiri chitu ukuda mari yekunotenga mabisiketi mira timbodita kuti ndikupa mari yekunotenga mabisiketi asi ndiri kuti ukuona prosbowe ini iropa rako handiti hatifanira kuti ndimutitadzi kuti atagari panapa tofanira kumubata semwana wepanapa ona ina ndamwana mukomana ndo hanzvadzi yako chete nyange mangwana zikanzi pa ukuroorwa ndiye munhu anonomira newe kana usingateereri ndashaya chiendaona mai vako imi una mai vako dzakafanana no iwo kana iwo una mai vako makafanana rekanitotinga chii chakadaro ichocho Petros. Hey, Petros. Mama. Uyapan. Wapedza zvakuchita panzi. Oh, waklina tina zvakanaka. Andapedza mama. Oh, panaka panzi. Panaka. Good. Okay. Pane zvandandichifunga ka. Ero chijenge newe. Chokutengera hembe dzekupfeka. Uchinge zvinhu zvakapfeka hembe dzako unoda dzingasvika zvakanaka. Hadzinyatsoita zvakanaka hembe dzako antinozviona. Saka kuzokutsvaga vinyatsonoti unonyatsopfeka saizi chii chaizvo zvinoti unokwana here. Unopfeka saizi. No, uyapa mwanangu. Urikuenda kupiko? Ni mwana yasho. Kwafuka kuti ndoda kuitei ba. Jesu.